uri mukarani koyemba nekutaura zvakasiyana vari kuyaura indovapisa unge mbaura mira uone vachiita asa vachitaura anzizikanzi this and that inini handisika wetumapurati amungatemakareta nabloti pasipoti ndinonanganisa shoma maita munyama munenge musukisa netauro problem yenyu ndeyekutoti munotochemera hove matadza kunochemera chera uru iko zvino ndatouya nechipumuro kunyeba here vanotongoimba sasauro saka vakuda kuwanza huro kuro totonza kavo kaguro kuro uvakudze kuti vachapotedzuro atoimba madinga anototi pulo aikuona kuda kutomhanya kundipindira adaiwandiipa nguva vandimirira zvakanakirezvonozvichitira kaseji chandoita ndokupa ingareji aiwa handisitsagarendi handiudzwe zvetumapaseji zvikanze kwanze language kutaura makaura mavaura mayaura maona makutapa nitembaura hanzi yaterere ane mukono nekuti mazara mese muchitaura apa ndadosiyana toputisa grineti pageti pana grineti ndudodozomfura 2 beti ndokutadza kuti nini ndiri 1 2 3 4 beti wakumucheka futi nemareza bledi tadza kuti I am not afraid because anytime ndiri ready ayewa mira kutekuta rusha Holland ati inini handitaure ndinoimba saka pauri kuimba handisi kuimba sendiri kutaura pasi paridhimu ini ndogona kutotedzera sauro saka ndikatangotedzera sauro ndenda kunzi ndoimba onai kamukoma isusu ngatite zvisinganetse handisi tauya kuzoita zvekakulash ko ngatisangane kakukulash autange hondo ubva wati eke handina kutanga hondo wapedza ipapo chandoziva ndechekutika demambokasiya ndopodaro chimbokasiya chimene mbomumbozororana ka 3 futi mbombozororana ka 3 izwai kamudhare